Hello? Hello, ndi Bururu. PTM Production. Kaka kupawa. Outron, Lion of Judah, AP. Ausimcia chimomira kundifea kuti ndaiwana kupe mari yanu mwamabhiya majemamba ndiye VIP siya asi andina kukuti kupati usauya ukuuya saka ukauya ndichagire mabhebi kosi ndine vaya andisi kukanga vaya toda vaya levo haya samachiso aya nas tonight ndikufura wombe ndisiye ndikudzeisa mkombe nas tonight maringa itkiwe Bururu takazitiri marombe nas tonight ndikufura wombe ndisiye ndikudzeisa mkombe nas tonight maringa itkiwe Bururu takazitiri marombe ndikunzwa kuvaviwa sechikwekwe vanhu ngavanakwe ngavasipakwe ngapapakwe kana une bifineni aiva ngaipikwe musuna vakurisawe saka ngauchekwe Bururu titengere ndikutengere twana uto ngatisatifendere ndadakwa mabhuku avalembelekepelekepele close nas tonight ndikufura wombe ndisiye ndikudzeisa mkombe nas tonight maringa itkiwe Bururu takazitiri marombe nas tonight ndikufura wombe ndisiye ndikudzeisa mkombe nas tonight maringa itkiwe Bururu takazitiri marombe usimciid chimomira kundifea kuti ndaiwana kupe mari yanu mwamabhiya majemamba ndiye VIP siya asi andina kukuti kupati usauya ukuuya saka ukauya ndichagire mabhebi kosi ndine vaya andisi kukanga vaya toda vaya levo haya samachiso aya nas tonight ndikufura wombe ndisiye ndikudzeisa mkombe nas tonight maringa itkiwe Bururu takazitiri marombe nas tonight ndikufura wombe ndisiye ndikudzeisa mkombe nas tonight maringa itkiwe Bururu takazitiri marombe nas tonight ndikufura wombe ndisiye ndikudzeisa mkombe nas tonight maringa itkiwe Bururu takazitiri marombe nas tonight ndikufura wombe ndisiye ndikudzeisa mkombe nas tonight maringa itkiwe Bururu takazitiri marombe ndikufura wombe ndisiye ndikudzeisa mkombe nas tonight maringa itkiwe Bururu takazitiri marombe nas tonight PTM Production. ndikudzeisa mkombe nas tonight maringa itkiwe Bururu takazitiri marombe